for Naika, my DJ not time to waste. Attempted. Better. Here you want to that you know me dead. A company no go no move yet. When I aka feta. We tell us it. In the Pama Commandery hat. But in Doku Farako is Faro just cat. When I was a Faraka at the Maraku in any difficult at. Kama Fantan as a police. Jaura Munu rested in PC. And you know Ita, Iowa Azizi. Tere Mabakora. Ndipo kama kwecha nekuti sitarangu inindino 20 pecha ati patani pitanga misoja ndichimuona iri nderangu garoja Yehere wa muno temba Fana wenyu uyu arkwimba nyemba Kupa January up to December Ekwangu gano ziva kuti ndiri Wachano, wananda kumanyisa kahora Ndikutenderera pasi pita kungapora Mati ndindo wana ziri kure kungakora Koro wangu iwe wako uitenderera Antop, aiwa mundu mudoko Aiwa chinenge chipoko Uyu ndo mupenda nechoko Kwandiri hana mashoko Kwere pana panda titawandisa Kumba kwenyu azema kawandisa Imime ndinoguna kukuputisa Nekuti ndinoguna kukuwachisa Aiwa yave teki teki